The representative here imborakidza ivo kuti ava ndo varidzi vanoita zvemimhanzi zvinyanga zvichiita zviri kuita zvayo zvizvi. Ngativafarire nekuombera zvinomutinhimira. Thank you so much. Pamsoro ichita chose chiri pano, pamsoro mauya kuzokuta isu vaimbi, mauya kuzokuta mapromoters, mauya kuzokuta mhuri yekwakawa, mauya kuzokuta vekwababa nekwaamai kwapinjisi. Tatenda. Takamira pano vana Sadunu tinokuremekedzai vekuno, mafundisi ari pano, hama neshamwari, vaimbi vari pano, mapromoters ari pano, madzisawira veukama, kunyange nevane ruvengo, tinokugachirai zvakare. Amen. Ndakamira pano ndinonzi First Farai kana ndiri muimbi. Aiwa chimbonomberera maoko. Yes. Kana ndauya ndakamira nevanhu vandikamira navo pano apa. Ndinenge ndakunzi Mr. Batan. Oyo. Ndabva kuya kuna First Farai. Ndakamira pano mutevedzeri wasachigaro weboard rinorana Zimiura. Vice chairperson weboard reZimiura muZimbabwe as a whole. Uya akamira kurutivi kwangu, ndakamira pano sababa nhasi. Anonzi Rosemary Chirume Banda. Uya ari pano uyu. Aya pane madanira ndomuita ndati ndipoti vanoitwa vamakombe Henry ndo deputy director vedu kuZimiura kuoffice kuadministration kumanagement. Kozouya uya arapa uyu anonzi Catherine Ziyambi ndo uyu na uyu zvinoitwa zvevaimbi kana varegister kuZimiura kumusoro kuya handiti kana iri member yedu zvinoonekwa na uyu na uyu. Omberere maoko. Ndo vamuri kuona vanogadzirisa zvese izvi kusvika apa takuperekedza muimbi wedu. Haleluya. Munganogara yenyu pasi ndipedzese. Omberere maoko achibudawo. Ndakamira panapa, ndakamira kutaura nezvemunin'ina wangu Tatenda Pinjisi kana kuti mumwe womuimbi wandoimba naye tiri pamwe chete sevaimbi. Mukomana waburitsa saina yake yaita hit 2018 akauya akajoina boka reZimiura sememba. Vaimbi vese ndofunga mungazoende muchitaura zviri pasaidi imi vari pano. Kana uri muimbi unoita memba yedu kana wauya kuzojoina kuZimiura, basa redu seZimiura ndere kuchengetedza marights emusic yako yese kuti hapana anoishandisa usingabhadharwe, hapana anoiba usingabhadharwe. Isu basa redu ndere kucollecta revenue tozopa vaimbi vedu semaroyalties. Vaimbi vanozviziva izvozvo. Tochibva ipapo 2018 Tatenda anga amemba kuZimiura waimba saina. Anditi namba yake i24 2984 2984. Zimiura
ibako rakakura zvisingaite rakutosvika vaimbi 5,000 mamembers edu isusu vatinoitira the same thing sezvataitira Tatenda izvi. Saka ndakamira pano ndichikurudzira kuti vaimbi vamwe muri kuonawo zvatiri kuita izvi nenyaradzo, ndinokutendai. Takasarudza isusu kuti kana tadai tinonoshanda nenyaradzo. Pakanga pane dambudziko guru rekuti vamwe vaimbi vedu taishanda navo kwemakore akawandisa zvisingaite, asi pamagumo vanozenge vakuti vakunozorora, havakwanise kuzvichengeta, havakwanise kana kuzviitira izvi kuti vaende kupi? Kumba yekugumisira. Ndobva ndati aiwa Zimura, isusu hatichaita zvekukolekta mari chete, ngatichiita sei tipinde apa pekubatsira vaimbi vedu kufambidzana navo kusvika taakumagumo. Tiomberere maoko. Yes. Zvabva ipapo ndinoti inini kuna mainini muroora, Tatenda haana kuguma kuita memba nhasi. Tatenda tinaye for the next 50 years. Ainda kudai pamunonzwa kuti kuZimura kwabuda maroyalties, endai munoona vanhu veZimura, nhamba yake, membership yake, imimi vekakawa ndima akuchizivana kuti uyu ndiye achasara achienda apa. Tanzwa kuti kune vana tine dambudziko ratinozowana kuZimura rekuti kana kwaendwa kudai so kunouya vakoma vaning'ina vana tete vana baba nana sekuru vakuda kunodisturba mari yevana uko. Aiwa mukomana akagadzira penjeni yake ichange ichichengeta mhuri yake. Ndinopa ruremekedzo rwakanyanyisa. Ini ndiri mudiki mandikanda kutaura izvi. Tina president wedu munomu wemapromoters muZimbabwe watinoshanda naye anonzi Chipas. Auya nevamwe ndavaona vana mukanya, asi murume iyeyu ndokumbira kuti mukoma mozondisvitsirawo kutenda kune vamwe venyu nechido ichochi. Ndatombobvunza takagara apa ndikati naye mukoma, koini ndikakutangirai kufa ndichavigwa nani? Nokuti rudo rwacho rwakanyanyisa. Last time taive tiri kunyadhire kwa baba waJapreza, taive tiri kunyadhire pakashaya mukoma waJapreza, naye murume yeyu taenda kwakawanda, anoenda achino vaimbi vaanoshanda navo havadi nguva yekuita mari chete, mukutambura zvese nemukufara. Haleluya, amen. Isu seZimura tagara tinoshaina. Maona vanhu vanoenda kamira navasikana kunaka kwavakaita, vakanaka zvakafanana nebasa redu ratinoita. Amen. Makambozviona kupi kuti mishando yasara tikati hande toperekedza Tatenda kushanda achiwana mari yake kuZimura tikati ende yakadaro izvo. Aihomberei maoko. Hazviitirwe vanoshaya kana vanowana chete, tinoitira vese vaimbi vedu, mamembers edu. Ndatenda. Thank you so much. Ndinotenda asi ndichapa kare kanziyo ndozopira wandana ataure. Kana manzwa showa, kana manzwa riri izwi rashe, musazomesa moyo ye. Kana manzwa showa, kana manzwa izwi rashe, musazomesa moyo ye. Moyo yenyu baba, kana manzwa izwi rashe, musazomesa moyo yenyu. Mazvita inini ndaimba ndakamirira mapromoters ese muZimbabwe. Zita rangu ndichinzi Chimbodza Patson kana kuti Chipas. Handingataure tinakamirira kutaurawo kumapromoters, saka ndichapa kuna mama wedu maita basa. Amen. Makadi zvenyu ndina urombo nezvaitika pano nekushayikirwa nemwana wedu Tatenda Pinges. Tatenda anga ari mwana aishandika naye. Tatenda anga asiri munhu wekuti anokutsvaga chidashuwo chete. Chero wakangogara kumba unotongonzwa kuti mama ndine Pinges, uri sei mwanangu? Tatenda munhu aiteerera, anga ane love for everyone. I understand even my band members ake, they were getting along very well. Turangoti kune mudzimai waTatenda wanzwa zvataura neZimura izvi. Usaregedza unopiwa nhamba muroora. Ndiwe unopiwa mabenefits aya, apiwe Pinges ndaako. Ndaako iwewe nevana.
tida kubata kuti maoko kune vamwe vakashaya vaishanda natatenda. Ndakagara pandatsanangurwa Chippers kuti kune mwe band member achiri kuHarare Hospital. Munokwanisa kuzotipawo madetails tikwanise kuzofambira tikwanise kuti tinomubatsira. Maartist aya hatingoshanda nawo zvekuridza chete. Nepavanotambudzika nepavanobatikana vanouya kuna Chippers vachitaura nhamo dzavo tichivabatsira. Saka tinangoti kune mhuri yepanapa nyaradzwa inashe, saka tigone kunyaradzai zvakakwana. Tingataure zvakadii asi anogona kunyaradzai ndiMwari vari kumusoro kudenga. Murora usare kuchengeta mhuri yako. Kana ungosina rimwe bhundauko raunge uchiita yanguva yacho, wakutomira samai, wakutomira sababa, chirega kutasira kuti kuna bankuru kunani. Tsvaga mari yecapital kana wanga usina, zvimirire wega. Wawido asi hazvireve kuti unokwanisa kutadza kuchengeta vana. Vakadzi vakawanda vakagara pauri kuchengeta vana vega. Unozviita kana tichizvigona unozvigonawo. Tatenda. Thank you so much. Mama Window alongside President Mr. Chippers. Zimbabwe, Zimbabwe, noifarira Zimbabwe, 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 noifarira Zimbabwe, nyika yakanaka ndoifarira Zimbabwe, noifarira Zimbabwe, nyika duku duku asi yakanaka Zimbabwe, noifarira